Yo, Nduna. You know what? Boy, did you boy me? Mbazi. Fine. Ndimdarani kwa. I know comrade Mabhavhu. Comrade Mabhavhu. Yeah. Comrade Mabhavhu ndani kwa. You know, my father was once a party member, so I grew up within the party. Yeah. That's why I didn't join ZANU-PF. That's why sometimes I say to you. You didn't join? I didn't join. I grew up within the system because my father was a party member. Okay. Same applies to Sekuru Wako Babozi. And my father, no other for my son, amateur boxing federation. Tap baby in the house in Gangbari, so I guess. I was the annual village. During that time, I was in diapers, but I always revised my history correctly. You was in what? In diapers. Diapers? Yeah, but when my father was telling me he part of that history. I was walking to you, Papa. I'm telling you the truth. I didn't go to white on Bobamba Sugar in one way. I do my shanga, check. Nituma do it to go. Yeah, man. Yeah. That's what I want you to know. Sakapa Mutoriro. Right now. I started presenting illicit drug campaign and illicit beer Zimbabwe. Illicit? They present a Kadoro, carry home brewed. Batutu? Ne poor man's drug. Poor man's drug ndoji. Crestament. Chinotorwa nevarombo. Mabhavhu. Ukuthi chiko. Crestament is the poor man's drug. You mean to say zvakabula chitora mfana yanzane? Saka kuti yo campaign unongochimirira zvinhu izvozvo. Unongochisupply. Ndamirira vanhu ivavo. Ndinoita the best presenter paMugabe unity. Vanhu vanorova izvozvo. Vanhu vaimborova nevakaregera. Vanenge vakasangana. Alright. Ndinaiti pasine Mutoriro ndiri mutendi wesocial welfare ndiri usiri wa president ED. Iwa urova here Mutoriro? Ndakatanga ndichirohwa nawo, mandapedza ndakurova. Watanga uchirohwa nawo? Ndasara nevese unoona zvitanotwa Crestament. For example, you want to Mugabe 2.5 hours to the podium and akasimba say an old man. Ade kakarowa neDombo. Harisira kati kurova here baba mwezwa kutaura. Apa ndiri mupara baba. Uri mupara? Para Leranga I will never be a stammerer like Moses of the Bible. Para ndochi man. Para. Trauma. Trauma ndati mumiri mangu mune fraction shomanini. That illicit. Uri kunzwa kurida? Andisunzwa kurida. I've got a bad habit because I don't have any drug addiction. Kurishaya kwatenda faka umpa kwatata chifamba usika uno. So I've got a bad habit. Bad habit ndoipi man? Sika dzenhando dzoti ndikashaya dombo. Ndofunga kuti pamwe ndikayoda kuguma but asikuzi unoguma. Because hapana drug addiction. Drug addiction kokutanga kutaura zvine musoro wani. Umboita kwakarohwa neDombo apa kutaura zvine musoro. Maya, that's the way it is. Apa mune muchirera kupi man? Atiriora so madam ndikuta ndega. Gumba kwangu kuseri ndofunga wakambopfura nemo. Do you believe kuti ndini rendo dwebavo? Maya sa nekadhini kako kuyazva. Yeah, and I swallow my pride like Job of the Bible. Alright. So nobody knows kuti ndiani mudzibana. Ndiwe zvako unongochicontrola. It's part of my smoking chambers. Kuwana wanenge vari mumba mako ndevapiwa? Ihama dzako? Maya, firstly they will turn homeless, second they will become illiterate. That's the way Kristo is. Taura nechiona nyazonzwisisa. Kristo inotanga ita kuti vanhu vaite kunge vasisina pekugara. Vozorasa tariro. Kurasa tariro kutora kuti vanoita kunge vasina mbobvira vakaenda kugrade 0. Saka vanhu vese vanenge vari mumba mako vanenge vasina tariro. Vanenge vasida kwekugara. Vamwe vacho vanenge vachidaita copy up kuti sei iri richikwanisa kurarama under his roof. Vachikangona kuti dzinza reshumba riwande. The tribe of the lions of Judah aiwande shumba idzodzo. And ukazitarisira the biggest lion on earth is in Zimbabwe. Saka usi kukwata nezvakutaura here? Hausi kukwata nezvakutaura? I'm not scared of anyone.
I am the one kumbali wana mabava enda unorodha bhazi kuchipinge unoti kumbali wana changara kumbali wana mahachi unorohwa warikwire vanhu kumbali wana mabava kumbari kwana mabhava indiri booster twese tuma satellites tupi twantu twese twanona tuda kuzipa mazita kuti tumarengi tusina attitude iwe unozoita zvekurengi usiri wemusangano unokwana sei ndiri wemusangano but handibe 2% from the state chinhu zvaro kuona chichitorwa nevanhu vesaiti yeti uenda kudhundu unotora mari saka vari kuba 2% from the state ndevekupi vana ndembare pinomu vanonzi maflybys politically we don't know them maflybirds flybys yeah we are the residents for an example we are the majority those people are minority yamani ona vanongoerekana vadona kumbare ndovaye vata kuti vanaya akavatidetsera musangano tatadiwe wanaya right wanaya akaitawana patabva uko tichisvika nachikokuza kuti uyu mumero unozati nachivati mamero pamusara pechi pamusara pechi varufunga kuti ndikukomisa rita musangano kusati kwati ndiwasekile yamusangano for me to be disqualified they are scared of the Lion of Judah havafi vakahwina kuti saka dombo iri membitenga upi dombo tangoti vamwe ndingesawo but inini ndine labor yedombo ndinge dombo labor yedombo kana nekwaifiti zinokusati vaputire padheni vamwe unopa vanhu pekuputira apa nechitasa ubva waya nedombo ravo ini ndinotiputa nemutemo waro chacha ivo vanoguta utsi zvesa zvoitana pumta zvezvo zvoti wakaguta utsi izvezvo you mean to say Adolf Hitler he went to war with mad soldiers and he almost conquered the world bumta wekuti dhululu haanga akaguta utsi uyeuje guta utsi ndokuta anoputa zviserizvo kuguta utsi unenge wakazara kristu mudumbu rofanira kuputwa sei mahitsi edombo ndopa ndokuudza kuti kana muchiti dombo rinopengesa mototi Adolf Hitler akapotsa apamba pasi rese nemasoja epenga there is illicit beer and illicit drug and some are doing rituals vanhu varikuwanda illicit beer after norova mbatutu handizorova kachaswe zitisi ndorova kuti matukisi twese turi mufamily ma-illicit doro rinotangera paviceroy right ongoona mari kuti tinotengeswa mumaright kwema50 cents tinenge tiwakatinduka nematbags maethanol iethanol inobikirwa strong tea yobva yapanchwa strong tea yese tea inenge rekutinta mani rekutinta mani right saini achiti no kuti I dissolved 3/4 of flybys on the ground nobody knows chichienda nechimwe hapana ani donzo remusangano right now because I'm the one who caused that aiwa ndaziziva kuti vanhu kuti vatichinja varunyimwa makadhi nechibage right saka ndakaita last serious campaign ndandine ma-MP ese ndichikomesa reta ma-MP aya vakazosvika pauda kuti pamabhaketi echibage and a double check kuti ndapa munhu MDC chete ndapa munhu zano koi ndaitira kuti zviite equivalent that was part of my social science in politics waenda kuchikoro mapa I'm not educated that's why I'm saying wagumira fomani form 6 unozomuendera mberi ipo ipapo ndanaona kuti handingwambi kudhara ndishasha ndichada kuwedzera chii wakabuda rechi form 6 yacho ndakadzosera mapepa akadaro kudzosera mapepa akadaro rekuti hapana chandakatadza ungone ma-a mangani baba ndichatita ndasiya certificate daindatita kuti mitore nekamera mabata shuwa iwo chonakalasi panenge muteni mangu kari commission of oaths kuwestern cape east london ndezedzinza ezi and first black cameraman futi ndiyo pamateni pangu chidiwa tichiomba ndiyakatora union jack ichidzikiswa paiswa zimbabwean flag yamani mabhava bobda so I know what is on the ground right now 3/4 yevamwe vedu vanenge vari kuchando but vakawanda ndotsvaka kuti mabhavha ari